Who them say? A face powder mwana mai. Wona ka. Haila chancharova. Aba banango introduce mafambiro ese Zimbabwe. Matambiro ne maimbiro. Wona haila chanchatanga kurova. Aba bantango tanga ngorova mafambiro ese Zimbabwe. Iri step ese Zimbabwe. Wona step number 1 nchatanga kufamba. Inenge iri step ekubulawayo. Iri step mwana omnusu. Ari muna mukoko wa street. Kastep bala ke kubulawayo. Kari kastep ke mwana omnusu. Ari muna mukoko. Ani ngaka perera. I can't do one of my I like to number 2. Can't step like a Gweja. Problem Mugweri munotonhora. Step yacho nani ngakabatwa ngechando. Kuri kusensen amukira kwa bhata mwana mai. Wona ka step like muchando. Kana newega unodzikisa kuti kanenge kakaita sewo. Kakabatwa ngechando waisiya. Pula se ja Rastafari Kankari. Wona highlight number 3 step hala pano pamtare. Iri step ya wasu. Wasu avambi. Wasungo biro travela. Kasi bala kawaso ari pakati town. Achiroka so mkaroki. Kai kanonzi seko kachiro handi wasu. Avadi zvinonetsa diko. Wasu wana vai. Ngeko. Face powder. Iri hama yako. Yakarwa smart yandakarwa nasi. How do you view? Ari pastor wako. Ari sadombo wako ndianjanga asvika musati masvika. Ya kunobvisa rora mwana wamai. How do you view uno andibata? Ndambotora hwangu uno ndohuisa pasite. Ndobva ndapfekwa nehumwe for 2 minutes 2 seconds. Kubatikana mwana wamai. Zvatondibata. Sawira unorowa backstage. Regeda se. Wona hunu wandibata 2 minutes 2 seconds. Kumborasa hunu ndozo unonga after ipapa. Kumbomira kunzi baba api mwana wamai. Salute kwatinobva. Iri salute kuchiwest malape. Ka salute ke kumabhosidane south. Salute kandiwanisa basa eza security guard. Ka salute kari kutochemerwa nepolice kuTanzania mwana wamai. Ndisu turi kuramba nako mufunge. Waza brother kwenze njani? Kompom. Attention. About tena. Dish. Forward march. Thank you so much. Saka mnetwane fire. Face powder mwana mai. My name is Face Powder. Munogara ku. Yeah, inini ndinogara pano pa zvituru. Kana pa masofa. Munobatika seka na vanhu vachida kukuona. Munondiwana pa TV pane disc rakanzi iri hama yako featuring Spoon Mahini, Babalas, Face Powder, Melody. Kwa mune phone number tipe kati boys here. Anditi 0772 762 614. Munoperforma kupi mazvikoro nechi? Yeah, maschools tinoperforma, mapati. Pakasiyana mwana wa kumuchato. As long mangoti shedza we can perform. Right. Maita basa mkuru wangu. Handitika. Kana nemiwo maita basa. Thank you so much. Wada upiwa stepe kwa mtara magwenda? Yeah, sure. Nema ndex. Zimbabwe maita ufu ekupima. Sauti ekupima. Sugar ekupima. How do you feel nema brugo ekupima? Borinja. Ibo. Basa diko mdara wai. Baru changa plastic. Changa plastic. Sorry, Judge. Apana Gejiwazu. Chaka newspaper kan. Angashe ka paper begera ko man. Yeah. Akaipa Face Powder. Kawana amaitabo. Ndiyo yo. Haina loss. I love you so much. Oh, apana. Zani kwenda ndakadaro kwa. Ibo. Ofu wero. Tuone makapsa aje. That's the demonstration of the caps.
Endaba baba Zulu. Just a demonstration. Not demonstration, JT Macaps. What's this a new thing? Tidambona amacups akhe. Macaps yet. Inoita. Face powder mwana mai. How do you view? Mawana tanga. Sigida. Apa ndisuda kurowa macups. Ndakutorowa maclarks. Andicharowe sungura kana borodeu. Ndakutorowa hetikrivi mwana mai. Kumberi kwa borodeu. Sekeda rekeda. Kwa ona kama caps. Mazuva tichatambe zvakawanda. Tangotamba padiki diki. Macaps mwana mai. Inoita. Mbiri hombe kune yakatisika. Akwira mbiri rakadzika. Face powder. I love you so much. So much thank you. I'm just saying, So much thank you.